haibatike. Uyu chaari kuda ispirit, but chaazowana icloth, mucheka, but ari kuziva kuti mucheka wandawana ndiwo wakatakura zvandiri kuda zvemweya. Amene kana ndisiri kudzidzisa zvinokuita. A mantle, mucheka, a cloth, haisiro yaakumbira, ati spirit, but a mantle payadonha akanhonga, vakazomuona vakati, "The spirit of Elijah is now upon Elisha." Ava spirit haioneke. Chii chavari kuona? Vari kuona zvaElijah, the mantle yakabatwa naElisha. So kurati pane zvinooneka pachinhu chinonzi anointing, but iyo anointing haioneke. Kuzodza isimba risingaoneke nemeso, but pane zvinooneka zvinotaridza kuti apa pane zodzo kana kuti simba. So Elijah and Elisha vari kufamba vese. Mumwe ane zvaakumbira, haana kuzvipiwa. Condition yati ukandiona. So Bible robva rati iye ane zvaakaona. Zvaakaona zvii? The chariots of fire. Kuda kuti paagona kuona zvemweya, ndopaanogamuchira zvemweya, nokuti ukasaona chemweya haugoni kuwana chemweya. Paunoona mufundisi wako as somebody like you, zvinongofamba zvakadaro nokuti uri kuona just a man. But when you begin to see the grace of God upon a man, you attract the grace. Maonero ako ane zvaanounza kwauri, nokuti Mwari une tsika yekuviga zvinokosha mumudziyo wevhu to a level yekuti mumwe munhu anotumwa naMwari kuzokubatsira muupenyu hwako anenge ari munhu akatofanana newe, akatoenzana newe, zvokuti ukashaya meso emweya unoramba wakamirira mumwe munhu, iye munhu wacho akauya. That's why pamuchinjikwa kune mbavha yakapa prayer request kuna Jesu, "Ishe, kana maakuuya muumambo hwenyu, mundirangarire." Jesu ndokubva ati, "Ndinotaura kuti zviro kwazvo ndichange ndiinewo kuparadhiso." Why Jesu ari kuita grant this prayer request yetsotsi, not a believer, mbavha iri pamuchinjikwa? Inyaya yekuti mbavha ine kuona kwemweya. Why? Because Jesu nematsotsi ava vakarovererwa pasame level. Vese vane zvipikiri, vari kutukwa, vari pamuchinjikwa. Saka zvinoita here kuti munhu ari patight sewe umuti ishe? Kurati mbavha iyi yakatanga kuona ushe kumunhu asiri kuonekwa nevamwe vanhu. Saka ari kuti, "Ishe, kana makuuya muumambo hwenyu." Kuda kuti no matter mune zvipikiri, muri kurovererwa, but I can see the king in you. Kuda kuti maonero ako ndo ane guarantee yekugamuchira chinhu chemweya. Mbavha yakaona ishe. Ushe hwaJesu hwaitadza kuonekwa nevanhu mumakereke mazuva ari kufamba hwakatoonekwa nezvipikiri. That kind of level yekuona iri too much. That's why Jesu akati, "Ayo type yakadai kudenga munodiwa." Why? Because munotoona zvedenga even mumaproblems. Jesu ari in pain, ari kuchinyirwa, ari kurohwa, but mbavha iri kuti, "Ndine prayer request mudava, ndine favor yandinoda kuti mundiitire." Ipi favor yaunoitirwa nemunhu ari paside pako ane problem seyako? Akatanga kuona the king inside the man being crucified. So there are times yekuti a crucified man is an answer to your life, but you want somebody free. Why? Because you cannot see the power hidden in the crucified man. So mbavha yakagona kuona kuti handingapi prayer request kuvanhu vese vari ukwa vari free. I want this man to help me. Kurati maonero ari too much. Mbavha yakagona kuona chemweya chedenga pamunhu ane problem seyake. So anointing ine tsika yekuti inovigwa mumunhu waunofungidzira kuti hatina kwatinoenda, haana chaangandibatsire, haana chaanoita. Gamba pari kunzi, "When you see me." Saka uyu hanzi he saw it. Kurati pane chinofanirwa kuoneka. Maonero ndo law of attraction yezvinhu zviri spiritual. Ukava nemaonero edenga, emweya, ukava nemaspiritual eyes, you attract the things of the spirit. Vamwe pavanoti uyu haana basa, hatina basa naye, iwe unoti, "Ishe, kana maakuuya muumambo hwenyu, mundirangarire." Kurati kugona kuona zvisingaonekwe nevamwe. So Elisha ari kufamba naElijah, ndokubva pauya chamupupuri chikatakura Elijah kuenda mudenga. Mhepo iyi ine power, yatakura munhu, but mukomana paakasara akatarisa achichema achiti, "My father, my father," akabvarura hembe dzake. Bible rati a mantle, which means a jacket, fell from Elijah. So I've got a question. Kana mhepo iine power rekusumudza munhu, sei mhepo richitadza bhachi? Because bhachi nemunhu chinorema chii? Munhu anorema kudarika bhachi, but indava mhepo inotakura munhu iri kukurirwa nebhachi rakapfeka munhu. Zvoreva kuti kune law iri powerful than the wind. Ilaw ipi? Mukomana uyu paabvarura hembe into two akumbira double portion is like he's planting a seed of double. So whatever you plant, chaunodyara unokohwa. But paabvarura hembe dzake, baba vake vane right yekupfekedza mwana nokuti baba havaregere mwana akashama. So mucheka wababa wega baba vari kuda havasi, but kune favor yekuti vana vakashama kana vana baba vane mabhashi, baba vakatobvisa ravo wopfekedza mwana. So paakabvarura hembe dzake achichema, law yesimba rekutakura munhu yakakurirwa nelaw of sitting. Mhepo ine simba yatakura murume mukuru, but pane law inodarika simba. Handizive mhepo dzinokutevera, but there is a law in the spirit of the kingdom of God yekuti varoyi vacho variko, vanoda kukudhonzera pasi variko, vanoda kuti zvisaite variko, but there is a supernatural law yekuti unobudirira mhepo inopikisa iripo. Varoyi vanofanirwa kusvika pavanotendeuka nekuti vakutadza. Ngavafungidzire kuti iwe ndiwo wakatozonyanyoromba manje, nekuti pavakatraya kuti vakuwisire pasi, you are still moving and taking levels. Handiziva wandiri kushumira, but there is grace in the word of God nekuti nyangwe varoyi vacho variko, ma vanokuvenga variko, you can still make it. Muna Mwari mune madimensions ekudai. Pane nguva yekuti unogona kuti adai muroyi wangu afa. Pane level yekuti iye unosumudza chero kana wakaipa akuuya against you. When the enemy is coming against you, the spirit of the Lord will raise a standard. Kudai pamwe pacho Mwari haanei nekuti vari kuuya zvakadii, chake ndechinguramba chingokusimudza chete. The enemy is coming, but the standard is shifting. Zvoreva kuti pane nguva yekuti enemy ngairambe iripo, but kuti igone kuona zviri kuitwa naMwari mulife mako. So mhepo iyi haina simba pajacket. Why jacket in naturally is a covering, chipfeko. Mukomana chaari kuda i anointing, which is a covering. So the jacket is representing the covering in the spirit. Anointing ine rimwe zita rekunzi kabod, which means the power of God, kana kuti heaviness, which means the anointing is heavy than the person. That's why mhepo yatakura munhu, but haigone kutakura anointing. Anointing inorema kudarika munhu because inonzi kabod, which means heaviness. So Elisha paatarisa achichema, "My father, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof," statement iyoyo inotaridza kuti ari kuona zvemweya, because mabhiza akaapiya apa haasi mabhiza ari munatural, zvinhu zviri spiritual. But paunotanga kuona zvemweya, unoattracta zvemweya. Machariots of fire ari kuonekwa apa zvinhu zvemweya, ndezvedenga. Zvoreva kuti amuremu yekuona zvemweya, nokuti paaifamba naElijah aiona Elijah, but paanga akuda chemweya akatanga kuona zvemweya pana Elijah. Kune mumwe mujaya akati, "Munhu waMwari, panze paita hondo apa." Elijah ndokubva anamata Elisha kuti, "Mwari, svinudzai jaya rione." Kuda kuti pane kuona kuri two. Pane kungoona maproblems usingaone solution iri available. Futi ari kuona hondo, ndokubva abatirwa munamato wekunzi achiona. Kuti pane kumwe kuona kunongoita kuti uone maproblems chete. Unotofanira kumira palaini riri kunamatirwa vanhu vasingaone, iwe uchiona, kuti umboonawo solution nefavor iri around you. Paakanamatirwa ndokubva azoona zvakanaka zviri kuside kwavo kudarika enemy iri against. Zvati nhau yekuona inhau iri spiritual, ende kuona ikoko kune zvakunoattracta, ende kune mashoko anoteverwa nokuti waakuona zvisingaonekwe. Mukomana uyu paakaona munhu waMwari akakomberedzwa nevatumwa nemachariots, akati, "Ava vari kuside kwedu vakawanda kudarika vari uko." Why? Kuda kuti unogona kusaona zviri kuside kwenyu, wotofunza kuti zviri uko zviri nani, yati zviri kuside kwenyu zviri nani, but auone. Saka chiona, munhu anogona kuchinja chechi, hapana papaite, because hausi kuona. Une kwawakaona kwaunofunga kuti kuri nani. Gamba dai wakaona the chariots in your place. Asi baba. I want to show you this picture. So mukomana ari kutevera chaari kuda ianointing izodzo. Akadii kungoenda mugomo unonamata nokuti zodzo rinobva kuna Mwari. Sei asina kunozvitsvaka? There is a law in the spirit yekuti chimwe chinhu chauri kutsvaga hachisisiri kudenga, chiri panyika, chakuda submission for you to connect. Ukachitsvaka kuna Mwari hakuna. Bible rangu rinoti Mwari vasika Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ndokubva vatsvaka mubatsiri. Ukaona Mwari achinzi ari kutsvaka chinhu ichocho chiri too much because Mwari unogona kungogadzira chinhu, haana need yekuchitsvaga, but zvanzi wakatsvaga mubatsiri kuna Adamu wakashayiwa. Ukaona Mwari achinzi ashaya, chinzwa manje kwachakawanikwa muna Adamu, ndokubva vamuvatisa hope huru, vakatora mbabvu yake vakadzoka vachimupa mukadzi anonzi Eve, which means inside a man there are things that are hidden. Mumunhu mune solution yakavigwa naMwari. So munhu paakaita dambudziko, Mwari kuti vamubatsire vakasuspecta nedambudziko kuti ndiye akaviga solution. Muna Adamu ndo manga makavigwa Eve, but Adam was alone. So a lot of people with problems, they also carry solutions. Muna Adamu ndo muna Eve, but Mwari vakasvika munhu ane munhu ari ega. He was alone. Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ndokubva vamuvatisa hope huru, vakatora mbabvu vakadzoka naEve. Kuda kuti already a man who was alone was with someone but not aware. Paitoda Mwari kumuopareta. Mwari vakamuopareta vakadzoka vaina Eve. Kureva kuti munhu vanga vari two but anga ari alone. So there are times yekuti the solution is available, iripo, but meso emweya ahapo ekuziva pazviri. So mukomana ari kutevera nokuti ane zodzo raari kuda, haana kuenda kupray. It's good to be prayerful, it's good kuzvitsvaga, but there are things yekuti you waste much time looking for them uchitadza kuenda pazviri, pazvinotooneka zviri available. Haana kunonamata, haana kunotsanya. Zvakanaka kunamata nekutsanya, but akatevera munhu Jesu kuti denga rivhurike, mweya mutsvene uye pamusoro pake. Haana kuenda kuprayer. Bhaibheri rinoti wakaenda kuna Johani, paakandobhabhatidzwa achibuda mumvura, denga rikavhurika. There are people on earth vanogona kurarama paclosed heaven nokuti haadi kuenda kune vamwe vanhu. Kune vanhu panyika vakamirirwa nedenga kuti ukaenda ikoko pane zvatichakuitira. Vanhu chaivo chaivo. Jesu ari Mwari, iye akatosiya denga akauya panyika kuti azozodzwa. Haana kuenda kuprayer, akaenda kunoona Johani, ndokubva abhabhatidzwa, denga rikavhurika, which means he was operating under a closed heaven asati aita visitation to John. Denga parakavhurika, mweya waMwari ndokubva wauya pamusoro paJesu. Mweya uri kuuya nokuti kune kuministry kwaaenda nezvaatenda zveko, denga rikamuwanira nyasha. Mukadzi wakasarudzwa kuti atakure pamiri pekuti abereke Jesu, Maria, kazhinji ndaifunga kuti she was chosen because she was a virgin. Ndikanoti that reason is not enough. Why? Nokuti zvichida muJerusarema mhandara dza dzakawanda. Why was she chosen? Uchaona kuti relationship yake was the key. She was in love with Joseph. Genealogy yaJesu haina Maria, ina Joseph. Madzitateguru aJesu achiberekana vanhu zvinosvika pana Joseph kwete pana Mary. Saka denga raimirira munhu achadanana naJoseph ari already in the lineage, in the blood. Oh, I'll give you this understanding. Ukatarisa basa raJoseph in the physical, he was a carpenter. Carpenter munhu unoveza, unoshanda nemapuranga nezvipikiri. And the destiny yaJesu ari kuberekwa anofanirwa kuenda pazvipikiri nemapuranga, which means even the job of Joseph was a key yedestiny yechakatakurwa naMaria. Mika 5 verse 2 inoti Bhetherehema Judha, nyange uri mudiki, asi mauri muchaberekwa mambo. So the birthplace was already prophesied, but anobva kuBhetherehema Judha asi Maria, ndiJoseph. Luke chapter 2. Mambo Augustus paakati munhu wese ngaaende kumusha kwake, vanhu vada kuitwa census, zvanzi Maria wakatevera Josefa nokuti Josefa ndeweimba yekwaDavid vaibva kuBethlehem, which means the prophetic place yebirth was in man, not in Maria. So kuramba Jose kuramba nzvimbo yekubereka mambo wacho, kuramba Jose kuramba kuti uve choice yedenga kuti ugone kutakura plani yaMwari. So there are people on earth, vanhu. Some vanobva saka tonamata vanhu, aiwa munhu haanamatwe. You connect kumunhu ane zvinhu zvakaiswa naMwari concerning your life. I'll give you another scripture. John chapter 9. Kune murume anga ari bofu. Jesu akauya paari akapfira mate pasi akakanya ivhu akamuisa mumeso. Akamutuma kuti enda unogeza kurwizi Silomu. Silomu zvinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Ini ndinofara vanhu pavanoti Jesus is my last bus stop, but there is a deeper revelation concerning Jesus. Pakuti kudii? Murume uyu iri bofu akaiswa mavhu naJesu akaenda kunogeza. Bhaibheri rikati akadzoka achiona. Zvoreva kuti nyange akasangana naJesu akaramba asingaoni. Jesu anosunudza mapofu. Kune bofu rakapora rabva paari. Kwete rauya kwaari, rabva paari. Raenda kundogeza. Zvoreva kuti Jesu paasangana nemurume uyu ari kutuma murume uyu kurwizi runonzi kutumwa. Siloam means to be sent. In other words, Jesu ari kuti ndine wandakatuma concerning your blindness. Ukatouya kwandiri ndokurifeya kumunhu iyeyo. Why? Nokuti kutumwa kutomutuma kwandakaita inyaya yekuti agadzirise blindness yako. So kana watoenda kuna Jesu unogona kurifewa kune munhu. Munanzai waiheresi. Let me explain it kuti Jesu akamira sei. Jesus is a person number one. Two is also the word. Mukadzi akabata the hem of the garment haana kubata Jesu asi akapora. Jesu ndokubva ati ndiani andibata asi bhaibheri rinoti mukadzi wakabata hembe kwete munhu saka jesu munhu here kana kuti ihembe which means kana takutaura nezvajesu there is an extension yekuti unotofungidzira kuti hauna kumubata iwe uchitomubata unotomubata usina kumubata nokuti paakabatwa hembe akati pane andibata ah, but iye abatwa hembe zvoreva kuti mukadzi akatowana healing asina kubata the person but abata zviri pana the person so zviri pana jesu ndijesu zviri pana jesu zvinorepresenta jesu zvorati pamwe pacho hauna access to the person but une access to the power of the person by touching the garment so the garment chii whosoever is associated with him he becomes the extension of jesus so zvimwe zvauri kutsvaga kuti mwari ndiitirei vakatounza munhu nesolution close to you but inyaya kuti uri kuavoida the garment uri kuita nharo rekuti i want the person I love the song yekuti I need your touch once again but yakachallengewa nemukadzi yeyu akati I'm coming to touch haana kutomboti I need your touch akati ndikutoya kuzobata ini handibati ndobata so the opposite also works akasakubata mubata but zauti akafanana unongopora zvakanaka Peter akamboexplaina zvikanzi ishe pane pamuri kubatwa navanhu vakawanda so hamungatauri kuti pane andibata which means there's a touch with a difference vamwe vaibata but kune akabata jesu akatoti uyu andibata this time ndanzwa simba richibuda ndinoti vamwe vamwe vanobata zvisina simba but kune vanobata zvine maresults sei uyu ari kunzi andibata uyu zvine simba inhau yekuti abata the hem of the garment mukombero haugoni kubata mukombero wakamira unotokotama because the hem inenge iri munomu kuda kuti mukadzi uyu wakapfugama a sign of honor a sign of worship kureva kuti when you honor and worship you attract power and ndoda tione picture iyi bible rinoti she came from behind rati akapa honor even not in his sight tine vanhu vanorespecta munhu in sight but kana asipo secret yeanointing manje is the power of god zvaunotaura munhu wamwari asipo zvinohinda flow yespirit even ukazotaura zvakanaka aripo Elisha chaari kuda ndechemweya but chadonha pano chinobatika so there are times yekuti chawakapiwa handicho chaunoda but chakatakura zvaunoda mwari haakupe mufundisi waunoda mwari anokupa mufundisi waanoda kuti uzoda ipapo topane problem zvinenge vana haubereke mwana waunoda unobereka mwana wokuzoda saka uchiona chimwe chacho nonge uchachirova unozondichangu mani hachinyatsoita mushe but wakachibereka mani saka haubereke waunoda unobereka wakutozoda Mwari ndiye anokupa iwe uzongoda chete. Bodaita nyorosa ndoda akati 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 dai vamwe tisina vanhu. Bo type yatakapiwa haiti. But unoidira kuti ndo vandakapiwa. Saka tinana kuda kwashe. Tinozikanwa kuti hakusi kuda kwedu uku ndekwashe. Saka uchaona musikanzwa nana kuda vacho pakaipa. Kuda kwashe. Tongovadira kuti kuda kwashe. So Elisha chaari kuda ndechemweya. But padonha a mantle, a jacket, a thing chiri tangible. So ichocho handicho chaanoda. But ichocho paati nhonga akatakura akanomira paJordan River. Jordan yanzwisisa kuti murume uyu akatakura zvinhu zvambokurosa pano which means anointing yaunoreceiver ine area dzainobreaka dzisingabrekwe newe zvorati paakamira pajordan akarova jorodhani rakatoziva kuti ari kuda kukurosa haasiri yambokurosa but akatakura zvinhu zvinokonzera kuti jorodhani rikuroseke There are things paunoyambuka kwete nokuti une power but nokuti you are connected to the one ane grace over that area. I'll give you an example. Kuchikoro kwaitwa parents day vabereki vaiuya. Saka kuchikoro kune vanhu vari bully vaitinetsa kuchikoro so. So nguva nenguva vaitipolisa bhutsu dzavo vachididi you know you relate nekuchikoro. So paparents day pakauya sekuru vangu ndaifamba nasekuru sekuru vangu vari pamberi mchana ndiri kumashure the guy akajaira kuti bhula akabva andishedzera kuti mfana wangu yawapolise bhutsu yabulazi wako zvemazuva ese zvaaita ndichipolisha but on that day ndakacheuka ndikamuti mfana wako unomuziva here handina kudevelopa mamuscles kana simba rekumurowa chakandipa kuchinja language ndinaona ndichifamba naye musi uwo kureva kuti ukaziva kuti unofamba nani hauite prayer inopisa tsitsi bhaibheri rangu rinoti you shall decree a thing and it shall be established kureva kuti when you know kuti ndina kristu greater one inside than the one in the world hauite a begging prayer unoita a prayer of authority because the king lives in you uye akabva ashamisika kuti mufana haawanzodaro mazuva ese ndokubva atarisa munhu ari kumberi kwangu ndokubva aona akafanana neni ega ndokubva atoziva kuti nhasi hazviiti munhu waanaye inenge haamuona and it's true Palace Day payakazopera vanhu vadzokera takadzokera futi kunopolisha bhutsu dziye why because sekuru vanenge vadzoka but thank god for jesus Amen. he lives in me hazvisi temporary it's permanent anogara mandiri unati every time handina a prayer yabega ndine prayer yaking bible rinoti he is the king of kings which means my identity in him i'm also a king and he is the king of kings Hama dzangu, chinonzi zodzo chinonzi anointing chine law of attraction. Chinonzi zodzo chine anointing chine authority. Bible rangu rinoti it is the anointing that breaks every yoke of bondage. Anointing inoshanda in different areas. Anointing haipo pakuparidza chete. Every work yekingdom, even the physical, the natural work, rine grace dzacho kana tava kunze tinoti grace kana kuti nyasha kana kuti chipo but all zvinofollowa mucategory yechinhu chinonzi anointing. Bible rinoti pakagadzirwa areka murume ainzi Bezerel naOliver they were anointed in craft to make the ark. Kurati kwaitova nenyasha dzekuveza. Vanhu vanogona kuita chinhu chakafanana vowana maresults akasiyana nekuda kwekuti pane mweya unoperekedza pakuitwa kwezvinhu kwacho. So sometimes people complain kuti atoita same business iyo mari yake inozobva kupa ane mamadhiri aari kuita kuita chinhu kuita mazvakafanana but hatifanane isusu vacho vari kuchiita nekuda kwenyasha dziri patiri people they can do the same thing but one have different results because of the anointing of the backing behind munhu ari kuita chinhu So Elisha uri kutevera kuti awane a double spirit, a double portion. Double iyoyo anoiwana just by following another man, nekutevera mumwe munhu. Nyaya yesubmission ikey muzvinhu zvekingdom yaMwari. Pane zvinhu zvinowanikwa muvanhu kwete nekuti vanogona, inyaya yekuti vanofamba nevanhu vane nyasha dzekuti vagone. Genesis 13. Lot haana kunge adaniwa naMwari. Lot akatevera Abrahamu adaniwa naMwari kunzi uya kuno. Genesis 13 yobva yati mombe dzavo kwete dzaAbrahamu, dzavo including Lot dzikawanda. Uchaona kuti breakdown yelife yaLot yakatangira paakabva pana Abrahamu. Chakavapa kusepareta mafuro akaita mashoma mombe dzawanda. Lot ndokubva asarudza kwekuenda achisiya akadanwa. End story akabva muGomora nemuSodom achimhanya ari bhaturi asina chinhu. Yet chakamupa kuenda side iroro kuwanda kwezvinhu. But ari kukanganwa kuti ndakatevera ane nyasha dzinoita kuti zviwande. So there are times yekuti mafuro anofurira munhu kana awanda. There are times yekuti you get a blessing in this church and things begin to flow and you think I'm too big. It's my intelligence nezvinhu zvangu. At the end wozoona kuti mafuro haasiriwo ane anointing. But anointing yakakonzera kuti mombe dziwande ndiAbrahamu wawakasiya. So somebody ubva ah, but Mwari adi kundizodza inini pachangu nekuzodii? This is the system of the kingdom. Yekuti pamwe pacho Mwari havakupe chinhu kana vachida kukupa chinhu, vanopa munhu chinhu chako pachidiwa submission. Saka Bible rangu richiti gogodza unozarurirwa nyangwe kune breakthrough yekuti unorova ukapinda ukapaza there are things in the kingdom you need to knock Kunoka isign yekurespecta vari inside. Parinototi gogodza riri kuti kupinda uri kuda yes but get discipline. Respect the ones inside. And panocking pane teaching inotodiwa because kune imwe knock yekuti vanhu vawedzere kukiya vaakutya. Why kune knock ine discipline iri quiet. Vanhu vanovhura but ukaita kunge uri kurova vanotofunga kuti iporisa uchapinda. Gogodza unozarurirwa. Havana kuti gogodza uzarure. Kuda kuti ukanoka you wait for them to open. So there are things in the kingdom of God. Zvekuti kune vakawanirwa nyasha dzacho muzvinhu zvacho. Zvekuti if you don't respect and honor them, hauzviwa kana ukatoenda kuprayer kuti Mwari ndipei, Mwari havakupei chinhu chavakareleasa already. Chinhu chiri pano chisisiri kudenga. Kana ukachema sei kudenga hachiko. Chakaunzwa pano Mwari ndokubva vaisa masystems ekingdom for you to receive. Humility chete ndoinokuchallenja kuti ugone kuti receive nekuda kwekuti dzimwe nguva pazvakaiswa pacho haupafarire asi ndopazviri. Maybe that's why Mwari achitidana takawanda kuti pausingafarire usingade unobva akuenda pazvinhu nokuti wani hakuna chinobhowa chekugara panzvimbo pausingafarire wotadza kurisivha nyasha murume akagara pabethsaida 38 years akagara paright place without a testimony for 38 years ah, ndozvaimupa kusabva ipapo aitoziva kuti zvamwe zviri kuita but zvangu hazviite but panapa panoita zvinhu wai nekuda kuti kune action yaaitadza kuita pese paaida kuita zvinhu aitangirwa kurati he was in the right place but he was too slow there are times yekuti you are too slow yet you are in the right place chinonzi zodzo chinonzi anointing chinoziva dambudziko rako that's why i want you to connect to the anointing and get the grace why nokuti tine papo patinonamata mwari ndikombore ishu yako yakadai yakadai but kana waenda mulevel ine anointing Mukadzi paakabata mukombero waJesu, problem yemukadzi uyu yakagadziriswa. Haana kubata achitaura kuti ishe I've got the issue of blood. Akangobata. Anointing inoziva pane problem. Anenge mapiritsi. Kana une headache ukanwa pain killer, hauriudze kuti usazoswera mudumbu mukuku ndokuri kurwadzawo. Mapain killer anoenda pane pain usina kutaura nawo. But ese mapiritsi aunonwa anoenda mudumbu rako. anozobva mudumbu akunanga pane dambudziko kudati anotoziva there is a system in your blood rinoudza mapainkiller kuti usamboenda kumwe kwese kuproblem iri kunzeve the same with the anointing anointing knows where the problem is Amen. That's why sometimes uh, uh, I don't know, but I'll explain. There are times yekuti panonzi aya mafuta aya anointing is not oil but anointing can be transferable even through oil. Upanzwe ipapa. Uh, anointing oil inobva yanyorwa panzi kuti anointing ndeyemabasa. To me it's quite a challenge. Why? Because anointing knows the problem. Kuda kuseparata tubhodhoro kuti zvitengwe zvakawanda. But the truth of the matter, anointing knows where the problem is. Vanozoti anointing ndeyemarriage, ndeyemabasa. That's common sense. Chete. But anointing pachayo is the grace of God. Mwari unotoziva kuti uri rovha, Mwari unotoziva kuti uri kuda stand, Mwari unotoziva kuti uri kuda wanano. Saka hapana pekuti anointing takunamatira toti asi ngazviende kuarea yakati. Iye Mwari pachake he knows. That's why mukadzi weissue of blood haana kutaura. Anointing yakatoziva kuti uyo atibata ane challenge yakati. Amen. So pane time yekuti you pray concerning a thing. There are times yekuti you connect to the anointing that knows your problem. So wakareceiver mucheka wakadonha, a mantle fell. Kureva kuti Elijah anga amudenga, Elisha ari pasi. That's a picture yeorder yemarankings in the spirit. Haugone kureceiver pamunhu wauri kufamba naye. Pavaifamba vari two achiti ndipei, haapiwe because vakatoenzana. Kana makaenzana nditofamba mese atoo mufesi wako hapana zodzo riripo because makafanana. But pane pamunosiyaniswa nedenga manje pekuti unenge wakuona mumwe wako with a different view nokuti kana ari apa unomuona wakadai kana ari mudenga unodai paunotarisa ari mudenga unoona nedenga which means kana wakuona nedenga racho paunotarisa wakadai hauone mudenga unoona this level but paanotakurwa achienda mudenga wakuona denga nezvauri kuda kuona which means when you see the things of the spirit upon you you attract. So which means Elijah akaenda kudenga asina the mantle. Mantle yakadonha ikaenda pasi pana Elisha. Which means mantle payakadonha pasi, uyu he picked the mantle. Haugone kupika wakamira. Another sign of worship. Wakakotama akanhonga. He picked the mantle. Ndokubva ananga paJordan River. Ari paJordan River, it's a long story. Bible roti wakarova mvura ikasapatsanuka kusvika wachinja matauriro kwete marovero. Brother, there are times yekuti don't ignore the grace and the anointing. Akarova akati, where is the God of Elijah? Yet arikuda kukrosa ndi Elisha. Why mentioning a name yemunhu asiri present? Which means ari kuda the anointing of the one absent. Arova rwizi ndokubva rwaziva zvinorejeswa kuti pane pambokrosa imwe shasha pano inonzi Elijah ndo ine grace nepower to separate Jordan. Saka uyo auya nyangwe ari Elisha, he is still connected to Elijah. He has mentioned the name. Saka uchinzwa vanhu vachiti Mwari wanhingi, Mwari wanhingi, hakusi kunamata munhu. Kuinvoka the anointing upon the man to work in your life. Haasi Abrahamu aifamba achindiri Abrahamu waMwari. Ukariverenga rinoti Mwari ndiye aifamba achidaro kuti Mwari waAbrahamu. NaMwari chaiye ari kutemba vanhu. Zvototi introduction yake hati ndiri Mwari wengirozi, ari ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobho. Vanhu. Hapana pandakanzwa Abrahamu ndiri Abrahamu waMwari. Pandakanzwa Mwari achiti ndiri Mwari waAbrahamu. Which means naMwari chaiye unorespecta grace dzaakaisa kumunhu. Wotinorepresenta iye. Zvekuti kana achizviintroducer anoti ndiri Mwari waAbrahamu. Imi motarisa kuti Abrahamu paakaenda kune imwe nyika akanyepa kuti hasi mukadzi wangu. Mwari record iyoyo haana kana basa nayo. Anoramba ari Mwari waAbrahamu. Chinhu chinonzi anointing chiri so powerful chekuti even in error in error the anointing can bring a result. Moses paMeribha akanzi taura nedombo iye akarova mvura ndokubva yabuda. Mwari vakati hauchapinda nokuti hauna kunditeerera, asi mvura haina kubuda here? Mvura yabudirei? Munhu aita mistake, he carries the anointing. Anointing iri very stubborn zvekutodaro zvekuti munhu ari kuita error, anointing can still work in error. David ndopaakachibata awana mukana wokuuraya Saul vari mubako, akanzi chiuraya muvengi wako aiswa muruoko rwako, zvakanzi akangocheka the garment kuzoitira proof kuna Saul kuti I had an opportunity to kill you but I respect kuti Mwari vakambokusarudza. Why? Nokuti mukadzi weissue of blood akabata futi the hem of the garment, which means ari kubata, ane kuzodza kunoerera kuchienda kuzasi uku, ari kubata kwazvinoperera. Saka uyu akacheka the anointing part as a sign yekuti ndarespecta anointing, otherwise iwewe ndouraya. Hauna kundinzwa? David wakawana mukana wokuuraya so akacheka mucheka waSaul. Mucheka unorepresenta the place of anointing, nokuti mukadzi paakabata the hem akawana power. So the anointing inoerera ichienda kuhem. Saka paakacheka the hem part ari kuratidza so kuti chada respecta iye anointing. So anointing yakatova protection to Saul even paanga ari vulnerable. Zvakaita kuti Saul aregere kuurawa naDavid, it is the anointing. David wakarespecta munhu akagoitwa choice naMwari yekusarudzwa naMwari. Kana ndikanzi ndazodii, kana zvikanzi Mwari vamusiya, but yekuti akambova choice yaMwari, I respect that. Anointing iri stubborn, but inorespectwa, inoziva. You don't fake it. Kana ndikada kukunamatira kuti zvako zviite, but chinoita kuti zviite is the spirit of God. You can fool a pastor but not the anointing. Unogona kunyepera mufundisi kwete zodzo. Saka toona dzimwe nguva mufundisi unenge une chino chekuti zvako zviite achikunamatira, but une zvaunotaura behind the scenes. Zvekuti izvozvo ndo zvinomisa the anointing to flow. Second Kings chapter 4 mukadzi akanokumbira zvitini zvemafuta zvanzi aidurura mafuta ndokubva abvunza mwana wake ndipe chimwe chitini mwana ndokubva ati zvitini zvapera bible rinoti and the oil stopped harina kuti the oil was finished zodzo haripere rinongomira kana pasisina a container to respect or to honor Second Kings 4 inotaura kuti mafuta ndokubva amira kuyerera kwete ndokubva apera zodzo haripere rinongomira kana pasisina chinorespecta not kucontainer saka toona dzimwe nguva an outsider can get the blessing of the house vari inside vasina Mwenzi abva kure unowana nyasha dzepanzvimbo mm. varipo vasina mm. nekuda kwekuti dzimwe nguva vane maonero ekuti vari kufamba at same level. That's the main reason behind macrusade, mamiracles anoitwa pamacrusade. Any preacher abva kune imwe nyika akazoita crusade muno panoitika mamiracles akawanda. Why? Because he's a visitor. We don't see him this way. We see him as a messenger from God. But vekuno totoziva kuti nyangwe achiita zvaMwari but bro wangu. So anointing Bible rinoti Jesu kuGalirea wakaita minana mishoma nekuti vaimuziva semwana waMaria naJosefa. Hakusiko kwaaigara here ndiko but maziviro iwayo ari carnal anonyima zviri spiritual. They were not wrong ndokumba kwaaigara kwaMaria naJosefa but vakashaya chemweya. Why? Nokuti vakagumira pakuona nemeso enyama. Hama dzangu zvekunamata zviri spiritual. We don't walk by sight, we walk by faith. Which means taakuda a realm yefaith more than sight kuti tigone kureceiva zviri spiritual. Dambudziko rako dai rakapera kudhara not by prayer by anything else by the anointing that breaks every yoke of bondage but anointing flows where it's respected and honored. Alright, kana Jesu achibvunza kuti ndiani andibata iye munhu wacho apora zvoreva kuti kuzivana hakuna basa kuziva pekubata ndokune basa because kana Jesu achiti pane andibata ndiani andibata kureva kuti handisitombomuziva but maresults aitika ehe so haisi nyaya yekuti ndizikanwe ndizikanwe nyaya ndeyekuziva zvekuita kuattract the power mufundisi ngaashamisike kuti zvako zvakaita asina kukunamatira nekuda kwekuti anointing even tisina kuzivana jesu paanoti pane andibata ndiani andibata munhu wacho atone maresults atopora but havasi kuzivana nekuti aziva pekubata so when you know where to touch when you respect and honor things must happen Amen. Pane zvinofanirwa kuitika nokuti uri kuziva zvekuita. Anointing isimba raMwari rinobreaka mayokes of bondage. There are things muupenyu zvandasangana nazvo not by prayer ari masurprise muupenyu hwangu andinoshama kuti zvinhu izvi Mwari vazviita chirudzii handabvira ndazvifunga kana kuzvirota anointing inoita kuti zvinhu zviitike why nekuda kwekuti usina kuzvitaura kungobata mukombero wajesu things must happen une area dzekuti ukabata usina kuita prayer simba rinogadzirisa dambudziko iroro It's time, it's high time tive nemumwe muono unokonzera kuti tigone kureceiva chemweya ende kana tachireceiva kune jorodhani rinofanirwa kucrosswa jorodhani rinongorepresenta machallenges eupenyu anoda kuti ucrosse by anointing nekuda kwezodzo pane paunofanirwa kuyambuka ende kana wapayambuka wega unotoziva kuti type yangu haikrosi apa vanofunga kune zodzo rashanda muupenyu hwangu nokuti elisha akarova asina kuti elija rwizi runomuudza kuti tsano muri kupotsa kutaura ndimi moda kukrosa but vatakarejesta vakakrosa pano vanonzi elijah not elisha kusvika aita ona the man who was not present hakusi kunamata munhu kushandisa protocol dzedenga dzekunamata inzwa hakunamatwe munhu but haugone kunamata zvisina munhu mukati that's why jesus became man to connect man to jesus it's man man god he became man akava munhu saka ndiye ari kurudyi rwababa on our behalf unati kurudyi rwababa kuna jesus the man. Standing on behalf of the man. So hakusi kunamata munhu, iprotocol yedenga. Kune zvinhu zvekuti Mwari vakada kuita vanotoshanda nemunhu vari Mwari vane simba rekuti vanogona kubreka maprotocols ese woita chinhu saMwari, but pane nguva yekuti vanoisa zodzo pamunhu voti ndiitire chinhu changu. Moses, ndanzwa kuchema kwavana vaIsraeri, ndaburuka kuti ndivasunungure, chienda. Mwari vanoburuka, but vanoburukira pane munhu vomupa assignment negrace. Moses anogona kusava favorite yevanhu, he was a stammerer, but is the choice of God. Mwari ane mabhiza nengoro dzemoto kuna mambo Faro haana kungotuma zvakawanda zvinoshamisira. There was a time pakatumwa matatya. Datya rakapinda assignment yaMwari. Aingosvetuka pese pese, mubedroom, mukitchen, mudining, maplates, muchi. Iassignment yaMwari, but iri kushanda nechinhu chekuti unotofunza hazvina Mwari mukati. So zvinhu zvaMwari zviri very tricky, zvinotoda kuti uve mature ugone kuona. Because there are times unozvitsvaga mune maglitters, yet zviri kumatatya this time. There is a realm yekuti Mwari vanongoda kuti ngoro dzemoto imbomirai nemabhiza. I want frogs to do the assignment. Unogona kusemeswa nedatya, but tichishatukira program yaJehovha. ZvaMwari zviri very tricky kudaro. Hazvisi mukana wemunatural mindset. Zvinovigwa pekuti ukasava mature, ukasakura pakuona nekuziva, you can ignore God, waiting for something greater and bigger. Pane nguva yekuti Elijah ari mubako ari kumirira Mwari. Baba rinoti kwakatoita earthquake, God was not there. Pakatoita moto, God was not there, but he came in a silent voice. There are times yekuti zvimwe zvese zvinotyisa zvinogona kushayiwa chawakamirira. The voice riri musilence and you are still waiting for the earthquake. Mwari unozvimanifesta in different dimensions, but concerning your life unozvideredza wouya in a way yekuti ukangova nemeso emweya, things will begin to happen. Kwete nekuprayer, by the reason of the anointing. Kuzodza kunoshanda in different forms and dimensions. Sometimes zviri tangible, zvinobatika, sometimes zviri silent. Unozongoona neresult kuti apa harisi simba remunhu, hakusi kugona kwemunhu. This is God. Une zvinhu zvaunogona kuitinesa kana kutestifya kuti hama dzangu, nyange ndakangwara ndichiziva zvokuita, but ichi chikamu ichi nezvinhu zvakaitika izvi, ndakangoona zvaitika, handina kuziva kuti zvakafamba sei. That's the anointing, that's the grace of God. Rinogona kushanda in silence. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. But to receive an anointing, you need respect and honor. You need to have spiritual eyes. Why? Nekuda kwekuti sometimes wakagara pasolution and you are dying. Mukadzi anonzi Hagai, zvanzi aichema nenyota ari mugwenga. Mwari vakamuti, Hagai, nyarara kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari ndokubva amusvinudza meso, ndokubva aona tsime remvura, which means she was thirsty and she was about to die sitting close by the well. Mwari havana kuchera tsime remvura, Mwari vakavhura Haga meso, akaona tsime remvura, which means kazhinji tinochema tiri patsime because our eyes are still closed. Amen. Jesu wakaenda kumba, Mark 14, mumba memurume wainzi Simon the leper, and Simon was not healed. Chakaitika mumba maSimon chii? Jesus was anointed. Kune mukadzi akabreaka the alabaster box, akazodza Jesu, akazviitira kumba kwaSimon. Jesu ari mumba maSimon, but ari kuwana blessing haasi Simon. Somebody auya kuzoita honor. Hakuna chinobowa chekuti an outsider ari kuwana the blessing iri close to you and you are not getting anything. Even mufundisi vakatoda zvemweya zvinodarika level yechoice, zvinoenda paona. Vanotoda kuti zvako zviite, vanotokunamatira, but the spiritual, the anointing is the voice of God, is the power of God. Rinoshanda besides choice, respect and honor. Judas wakafamba naJesu. Jesu rimwe zita rake anoti, "I'm the way, the truth and the life." Ndiye life, but Judas lost life achifamba na the life. Mindset yake achifamba naJesu yanga iri paprofit, yanga iri pamari, yanga isiri palove and honor. So he lost his life achifamba nalife. Kusaziva kuri very dangerous. Vanotaura Shona vanoti kusaziva kufa. There was a man in the Bible akauya kuna Jesu zvikanzi, Ishe, nditenderei ndonoviga baba wangu. Ndoda kukuteverai, but ndipei time ndonoviga baba wangu. Jesu ndiye murume waakapindura inenge rafu. Akati rega vakafa vavige vaka. Chaunoziva hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Aitotsvinyira murume iyeyo kuti kana uchitaura neni resurrection anomutsa vakafa, kuti iwe unoda time yekunoviga zvako zvafa uchitaura neanomutsa zvakafa, isai nekuti wakatofawo, saka makatomirirwa kunhamo. Mhanyai. Ari kutaura nemunhu anomutsa vakafa kuti wangu mudhara, ndindofushira, ndipei time. Instead yekuti Jesu, baba vafa, handei, ari kuti ndipei time yeburial, kuna resurrection. Saka Jesu ndo vakati ndo imwe level yekufa yawakatoita, saka vakafa iva vanodiwa kunhamo, mhanyai. Tine vakapiwa opportunity yekutaura nalife vakaswera vari kuburial. Dai waiziva nyasha dzinodurwa naMwari panzvimbo, ah, waigona kuona kuti ndiri kuswera kuburial ndichitamba neakapiwa life. Dzimwe nguva unozozvinzwa netestimony yemunhu abva kure. Nonga zvakabva mutsika yeShona yekuti wemulocal haaite a prophet, haana honor in his own. Kuda kuti zvinowanzoitikira kure nokuda kwekuti his own vane maonero akasiyana nevanhu vabva kure. So secret yekuti vanhu vanobva kune imwe nzvimbo vachiuya kun'anga yekumaraini kwenyu yawakutandara nayo uchifunga kuti haina zvainoita, inyaya yekuti kuzivana naye ndokwakakubvisa kuziva kuti ane zvaanoita. It's unfortunate kuti Mwari unogona kuzodza munhu waunoswera naye and it become a challenge for you to receive the grace. Ndakati favor yatakaitirwa ndeyekuti Jesu akaberekerwa ikoko kwaakaberekerwa kuIsrael. Dai akaberekerwa kuno, tatisinganamati. I've been to Israel. Ukaenda kuJerusarema unonzwa tsitsi, vanhu havanamati. KuJerusarema havanamati. Mabhawa ariko kuJeriko, maiwe, vanoshamisika mauya matourist kuti vana inyaya iyi dzazvaJesu Jesu havana kana basa nazvo. Even tour guide watakafamba naye kuIsrael was busy smoking. Iritori basa ungofamba nevachikuratidza wotora mari yake, haana mati. Why? He was a local guy. Jesu ndewekumareni kwavo, vane kanhoroondo kekutoziva kuti musha kwavo ndoku. Sa chinhu chikangova close chinoluza significance yacho. Mwari ngaatibatsire tiregere kuita vatera pazvinhu zvakaiswa close to us as a favor. I'll give you this story chitangu prayer. There was a time andakambogara, ndakamboenda kuKwekwe. So kuKwekwe ndakambogara for almost 3 years, ndandine mafriends ikoko, especially vanhu vandakaenda navo kuchikoro. So kune mumwe akararwa nemwana, ndokubva wanzonzi hapane munhu waMwari auya, pane crusade, ende nemwana anonamatirwa. Munhu iyeye taizivana, ndokubva auya akasinazoni munhu waMwari wacho ndini. Paakandiona akafa nekuseka, kana kuzonamata hatina. Vamwe vachiti munhu waMwari, munhu waMwari. Azotobva akasvika, "Try neshuwa wakutoparidza." Ndakatoziva kuti hazvichashandi aka, hazvichashandi. Amba tokureminder nickname yako chete, ndokuanzoti hazvadhakwa, tryas wakutoita zvegospel, hapana. That's why paaifamba vese hakuna chaakapiwa svika paita a gap, a distance. Moses, nzvimbo yauri itsvene, chibva watomira ipapo, don't move again. Pawatotsika patsvene, ukaramba uchiuya close, you will lose the transfer of power. Gwenzi raipfuta, iro risiri kupfuta, saka zvaigona kuita kuti ambobata kuti moto werudzi, saka akabva atomiswa asati abata. Toda tisimuke tinamata. Munamato wako ndewekuti, "Mwari, ndipeiwo meso emweya. I want to receive the grace and the anointing iri available for things to change." Jorodhani rauda kucrossa maybe imarriage, Jorodhani rauda kucrossa maybe ibusiness, Jorodhani rauda kucrossa maybe istand, Jorodhani rauda kucrossa, handizive challenge yawakasangana nayo yauri kuchema nekunamatira. The anointing is available for you to cross. What you need is to carry the mantle, but mantle haitakurike nekuda kwemaonero. If you see me, the condition was mumaonero. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your